The outgoing National Army Commander, Lieutenant General retired Anselm Senyato, and the incoming Army Commander, Lieutenant General Emmanuel Matatu, at a handover takeover ceremony that is currently underway in Harare, ZDF. General Philip Valerio Sivanda is part of the proceedings. Sanapenda mashoko arikubuda panapa aiwa tikuona kuti panguva ino hazvina kumira zvakanaka, vanhu vaya vakajamuka pamusoro pehandover takeover yoitikwa kuna General Anselm Senyato panguva ino. Remember subscribe, like on the bell icon. Tipida panapa Mzimu Famous Omdanyura Chiti, National Army Commander Lieutenant General retired Anselm Senyato and incoming Army Commander Lieutenant General Emmanuel Matatu zvarambwa. Hakuna munhu anotorerwa pfuti opuwa bhora kana hosho osara achifara. Mnangagwa is going, ngaende handover takeover zvarambwa izvi zvizere first comment. Thomas Kamuda panapa itogwa awa Mzimu Famous vachiti yes, handover takeover hatirambi ngaitike, but chimbopafunga kuti munhu ari kuburitsa mubaraki akabata pfuti oronzi obhora irero. Mashoko panguva ino atikuona kuti Mzimu Famous ikuti aiwa zvarambwa panapa. Mzimu Famous sezvamanzwa icho chitaura ino ichiti kuti kamiro nyika mazoda Mnangagwa aiwa ngaende. Mashoko ari kuuya panapa vanhu avari kuti aiwa izvi zviita zviramba. Panapa tiona Mzimu Famous ichitaura izvi, tinoonawo pamwe malieutenant vakaita sara majaira jaros, they are arguing vachiti aiwa, how can you give that position aiwa kune munhu anoyasorodza kuti is now grown up. Aiwa kukatarisa vana Matatu pane madebates pamusoro makore avo. Panapa kune kuchinzi aiwa vari kuma70s, but tikaona marumors mamwe achiti aiwa now they are now kuma83 kuma86, but panapa this age question aiwa inongorapa aiwa panguva ino isina kana kumbo unveiliwa, but panguva ino people aiwa they are now against aiwa these Ugandans. Noda kuti Anselm Senyato anouya pane ma-allegations achinzi is an ally wa VP Constantino Chiwenga who against corruption. Tudze mafunguro enyu muri kudipa musoro kuchiitwa chimene comment section medu. Subscribe or like, hit on the bell icon.